kunyangwa anga ari Mwari haana kuzvitora kuti ndimwari, wakazvininipisa kusvika kuenda pakunoteerera rufu rwomuchinjikwa rwakanga ruri very painful. Saka murangarire here kuti chibayiro chakanga chichidiwa, zvarakanga riri gwai kana mbudzi, ko paraitorwa ini handina kumboverenga kana pandakambosangana navo kuti kunzi gwai rakanga richitorwa kuti riende kuchibayiro rakatiza kana kuti rakaramba kubatwa kana kusungwa. Asi ndakazwa kuti segwai rinyerere, Isaya achiprofita, segwai rinyerere pamberi pemuweuri waro, rakaenda pakunobayiwa risina kuchema. Kuraundi chibayiro chaMwari chaifanira kuteerera kuti chiende chinobayiwa, asi pakubayiwa kwacho kana chichibayiwa chinenge chichinoponesa, chinenge chichinoponesa kana chinenge chichinoripira matadzo nezvivi. Haleluya, haleluya. Saka wapfekedzwa bhatyi iwewe, timboona kuti tine imwe timu yakanga iri yemascribes nevaFarisees. Varume ava vakanga vapfeka bhatyi hombe kwazvo, nokuti bhatyi ravakanga vanaro rinongoonekwa nemabasa, nokuti zvavakanga vakuita ivo vakanga vakuona vanhu kuti vasiri vanhu, vakanga vakuona vanhu kunge vanhu vavo. Vakabva pamutemo nemurayiro waMwari ndobva vagadzira ivo yavo mirayiro futi pamusoro pemirayiro yaMwari yakanga iripo. Saka Jesu akaenda kunovatsiura pamusoro pekuzvikudza. Verse number 5. Verse 5. Vanovaita kuti vaonekwe navanhu. Mira. Saka muvhangeri paanga achiti kunyange ndapfekedzwa bhachi reumwari, ini semunhu ndinogona kuzvikudza, asi iye akapfekedzwa bhachi reumwari haana kudaro, akazvininipisa ndokubva anoteerera kusvika parufu rwomuchinjikwa. Ko wai isu nhasi tichizozvikudza, tichizozvirova madundundu kuti ndisu totochinja toni kana nendimi dzotochinja, totonzi men of God. Kana tipinda pakereke kana pachechi yaMwari tosumukirwa. Imi mese munofanira kusumuka kana munhu waMwari achipinda. Haleluya. Tichenjere kumhura Mwari, tichenjere kumhura Mwari. Munoona zveuse hwepanyika hazvifananidzwe neuse hwokudenga kana kuti neuse hwaMwari. Zveuse hwapanyika ndezvavanhu, nekuti vanotsvaka kukudzwa nevanhu kuti vatyiwe nevanhu vavanotonga. Asi Mwari haana kuita seizvozvo. Mwari akasiyana nevanhu. Mwari ane kuita kwake. Saka vakomana ava vakanga vagadzira mutemo yavo ndobva vawedzera pane yakanga iswa naMwari, vawedzera yavo. Chikonzero vakanga vachitsvaga kuti vanhu vavatye. Haleluya. Verengai. Asi mabasa avo ose vanoita kuti vaonekwe navanhu. Saka Jesu anotaura kuti imi vaFarisi, imi vanyori, nyaya yenyu ndeyekuti imi munoda kuti muonekwe navanhu, hamuna mateba. Nokuti vanofarisa mapirakitera avo. Yes. Vanopurisa mupeto yenguo dzavo. Yes. Vanofarira zvigaro zvapamberi pamitambo. Mira. Unoona kuti kana munhu tinawo hama dziriko mazuva ano dzekuti dzinochinja kana nelanguage yokutaura kuti iwo wagone kusvika paari fair unotoendeswa paari, kana kuti unotanga wabhuka kuti umuone munhu waMwari. Iye haasi munhu waMwari ba, atori muvengi wekuchinjikwa, nekuti Mwari wake chi idumbu. Haleluya. Haleluya. Variko. Verengai. Vanofanira zvigaro zvepai
nezvigaro zvapamberi mumasinagoge nokukwaziswa padare nokuidzwa rabhi navanhu. Mapanzo nekuidzwa rabhi, kwazwai rabhi, kwazwai rabhi. Mumwe ndakamutsiura ndidzwa ndichitaurawo pandaitaura zvikanzi kwazwai rabhi, ndikati hausi wanyanya here. Inzwa kuti Jesu anoti chii pamusoro pavarume ava. Ndi Jesu arikutaura. Verengai. Asi imi musaidzwa rabhi. Asi isu hatigone kuidzwani. Yes. Nokuti mudzidzisi wenyu ndomumwe, imi mose muri hama. Saka tinoti kwazwai hama. Itari pakuziva kwazwai hama. Kana ukandiona ini mufundisi wako itai kwazwai hama. Ukanditi kwazwai rabhi, handikudai imberi. Ndibongerewo Jesu kwaoko. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Today tuone kuti in Matthew chapter 22. Pana asvika. Matthew 22. 41. If vataura nyaya resurrection of Christ, vataura nyaya kumuka kwa Jesu nokuzviratidza kwake. Saka ivi vanga vachiti tinoziva kuti vhangeri yaMwari yeruponeso yakanga yaitwa pamuchinjikwa, transaction yekuenda kuruponeso rwemweya yedu rwakanga rwanoitwa pamuchinjikwa paKalvari. Saka pakumuka kwakaita Jesu ivi ndipo pakatanga kuparidzwa